somebody. Ramu garapa suchwere. Reno dependa. Ne pari pie. Ale somebody. Saka damu zipari zembeo. Mbeo ile upenyu mairi. Dawa kaisa pakana kinita zubere. Kana ispita zubereko. It means mairi pati ngapata lisisko. Kana shukra mwari scooters. Nobody wants to be wako. Tarisa your environment. A more conducive environment. Come to the water. Come to the means what? Come to the Zira. Unless somebody. Unless somebody. See that now we have the Bosha. I say, put it. One was Shukra Mare, God was our head, God was what I say. Now we dare put it. But even what you say, moon. What can be a say? Unless somebody. Be healed and receive. Be blessed and receive. Be prosper and receive. That would see why it's your best. But that would see what they bear the way. Because in Bewe can have a spirit. Quit the way to be. Bewe can have a spirit. Should we get a man for right? Quit the was for. Should we get a moon unsinkable? Quit the was sinkable. Should we get a moon unsinkable zipper? Quit the was in the simple zip. I say now we show right. In that 5 years, the children in a financial waiting, and a man of this out college and to go. Valkyrie is in my results. Valkyrie is in our best for our way. Never got police for our way. Never got sympathy on our way. Never got us from the narrow. Go in down this meeting. Check it back. Let's go, America, check the environment. Check your environment. Check your environment. But the environment yangu aishi kuchoka shukura mali. Hallelujah. Mukaiwenda kuna Matthew, nini sasa useme mtu banana? Matthew chapter 3. Nini sasa banana? Kote Efracho mlo zamani. Nakawira pa nziragaita semanu. Wale shukura mali. Bataba kwa siku cheke cha moyo mao. Ruto bana. You are blessed, you are prosperous. You are anointed. You are above and not beneath. But I'm sure I am. I'm not there to Zimbabwe. Increase in Zimbabwe. I'm going to get a few. I say, sure. I thought it's hard to get some. Right as a show for I end up with here. They can told one is shooting the Nika. Hallelujah, somebody. You can say, no, we don't means what? I can say, one knows by show. As in a cool down, where shoot it as you say, the panic upon one shoka, Shokuraman, Mutilisa did and cut open one. Hallelujah. Hallelujah. Go where I want to go for sure, go down to the Kappa, it's almost beside me. Go pick up our panels for sure. Hallelujah, somebody. Man, they should be one to one to welcome to the Papa. Welcome to Ramayaki. Welcome to Pitania. But it's not that. Hallelujah. Praise that I receive. But Mangwana Peter Elizabeth here. Mangwana wavuka kuti macharura kwati. Mangwana wavuka kuti maonera kwati. Watoka nezvika izvi. Wachoka shukuramana. Recite zvibereko pakati mupenyu. Hallelujah. Zvikati zvichitatu rakaita serinowira paruware. Rinokura quickly. But rinozokurumbidza kuoma nokuti rinoshaiwa mwando. Rinoshaiwa mwando. It means kuti rinoshaya jinja.
wanzwa shoko raMwari so rikashaiwa jinja, it means kuti rikagamuchirwa rikangoiswa pasaidi so serisina kugamuchirwa rinoita serinokurabva tinokurumidza kuoma ndava harina jinja, harina follow through. Ndaporeswa ini, ndaporeswa ende make sure wapinda kumba wasvika kumba ndaporeswa paunopinda ndakaporeswa, paunobuda ndakaporeswa, paunofamba ndakaporeswa, paunopinda ndakaporeswa, paunotsika ndakaporeswa. Uri kupa shoko raMwari chinja, uri kupa shoko raMwari mwando wekuti rirambe richienderera mberi pamusoro poupenyu hwako. Pati kunoona majaya munhu waMwari nokuAmerica wakashaika kazoona matiwase in the name of Jesus be killed. Anga asingaoni achienda kumba hazi haoni ukazibvarona asi munhu waMwari unandazi ndadini ndapora. Vanhu vachimubvunza koidava wakanamatirwa vanhu but hausi kuona ukazi ndapora ubva apinda kunonga bhabhashop achida kutenga musoro ukazi wewe ndozotanzwa kwapora but hausi kwapora ukazi ndapora pakangodaro chendazi masomi kwati kuvhurika kuona because vakananga achipa shoko iyowo mangu aya unakutinzwa kana zvikasabuda namauchidiridzira kana tikanaunza ndikaprofita kuti mwari wakuitwa nyasha paunogeza mwiri kuti ndiriwe nyasha, paunopinda ndiriwe nyasha, paunobuda ndiriwe nyasha, hauna kundibva ndikati mangwana nenguva ino uchazvibata uchazviona, uchisvika makumba kwako ndichazviona mangwana, uchimuka makuseni ndichazviona mangwana, uchitaza mazino pandinosvika ndinozvibata. Shoko raMwari kuti rinoita manyema rinobuda, rinoita manyema rinofadza rinobuda chete, rinoita manyema hili rinobuda chete. Ramba uchiisa mando, ramba uchiisa mando. That is a fire, that is a fire. I prophesy over somebody right now. I prophesy over somebody right now. I prophesy over somebody right now. By this time tomorrow, may there be a breakthrough of my life. By this time, Mangwana, a prophetic blessing begin to be upon your life today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Direct Israel shopra mari pamsoko pedi wako. Direct Israel shopra mari pamsoko pedi wako. Mangwana ni nguva ino. May there be something. May there be something. May there be something. By 3 o'clock, Muslim Monday. Somebody will be healed. Somebody will be prospered. Somebody will be advanced. Somebody will have open eyes. Somebody will open ears. Somebody will be in the prophetic. Somebody will be at the level. Somebody will be at an advantage. Something say yes. Yes. Something say yes. Yes. I said, when one married, when married, who tried to exile, one white chick, the man told to it, don't you? But to take you, they will show it to. Because for Mamboroti, Margaret Teresa is. Yes.
kana munhu waMwari akaramba achirarama ndava tine munhu anogona kuregedzera shoko tiri kufanidzana asi pane anogona kuregedzera shoko atiba hashkatai aina kahashatai azvigoni kuti urambe wakadaro ndakuregedzera shoko azvigoni ukada uchishayiwa ndakuregedzera shoko azvigoni urambe uchirwara ndakuregedzera shoko azvigoni urambe usina basa ndakuregedzera shoko in the name of Jesus. Because makote nebro mutu muprofita kuti ndiribe kuzotora musoro wako abo wakanyara tichifanya msako ndaregedza kunyarara ndahamba anoshikirwa nemunhu unebakatwa unebanga kana mabonde kuurai daura kwakanyarura tinenzana zvikanzi munhu waMwari anonzwa pressure munhu waMwari anonzwa pressure akati handichamiri Jehovha regedza tokoro zvepaizvo vana nenguva ino vakaseseka nenguva ino This is the year of harvest. This is the year of harvest. And possession and promises. Yes. May you receive that promise. May you receive that promise. In the mighty name of Jesus. Catholic.
In the mighty name of Jesus. Yes. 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 The favor of the Lord will locate you today. Inotaka shoko roshka kubagwago. Mashkati anashi. Yes. Pakabene na mashkatozi. Yes. Zakashota na jitore. Yes. Jesipo gajua eke. Yes. Mositara Jesu. Mositara Jesu. Mositara Jesu. Tinore ezra shoko pamsopo mabashama wo. Yes. Paulo shana Paulo swera. Yes. Zakabene na jiskwatozi. Yes. Zakashota na jitore. Yes. Zakatoro na jitore. Yes. Mositara Jesu. Jesipo gajua eke. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The eagerness. Yawina Mugamuchira Shoko determines the level in which you receive it. Mugamana Tabulas Mangani Wayo. Yes. Mugakat Setse Kapaget number 1. You can say, well, future things for the shaking image. Chimba, they have to shake it. But it's got hand down. My one for you. Oh, for a cat sense a packet. Oh, for which I think is when they shake it. Chimba, they have to shake it. It means I'm not trying to shake a packet. I'm not trying to shake a packet. Yes. The arms with dollars in the man. Yes. I'll never teach Jesus. Anotaka kushika paketi. Yes. Tiano sitora zilisha mahali. Yes. Vanozotewa. Do vanozotengeserwa zvakachipa. Muguta hapana ungai nazvo. But hanzi uchatengeswa uchibvapi. It means pane vanokurumbidza kusvika. Votora zvinhu zvichiri zvamahali. Yes. Vogara nazvo zvichengeta. Vamwe vechinono uzoya votengeserwa. Vofara kundatenga chakachipa. Kati pane aziona mahara. If you are the first one to receive this word, vana vanozoya vekurimba vachitiwa endiwa tapuwa $20 wena. Asingazivi pane waita 1,000. The first one to receive it. If you are the first one to receive it. If you are the first one to receive it. If you are the first one to receive it. You shall receive it in abundance. You shall receive it in abundance. Because of your abundance. The benefits of every grace. Nyasha dzekutanga. Nyasha dzekutanga. Pane vachazotera mashure mako. Zvinonga zvaoneka mupatani. Zvinonga zvaoneka kosi. Vachakuti rwadzei. Vachakuti netsei. Navo vakaita zvekunyozera. Vakaimhanira iyo vhangeri. I prophesy over somebody because you're able to receive the gospel and then be an advantage over your life. Because you're able to receive the gospel and then be prosperity over your life. Because you're able to receive the gospel. I decree and I declare, I'm sure of open your heart. Shall we say yes? Yes. Hallelujah. Shall we say yes? Yes. Shall we say yes? Yes. Listen, the moment you receive the word of God, every ginger. Every ginger. Yes. Every ginger. Yes. Every ginger with it. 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 Yes. And when it was a man, and when it was a Jesus, but similar Jacob, mukati weSamaria, and Jesus anoprofita zvati wakadai wakaoine varume wakazodai zvikadzachitwa kuti apagadzwa shoko retsekero hanzi unosiya bhageti unobhanya mustriti zvikadzi
How are you? I am blessed. In the mighty name of Jesus. Jesus, ano tahu lagi? Sekarang saya, mana ada sekarang berusaha buat musik buat negara, bangun dan ada suara, ada dua, kan ada suara, ada masyarakat masyarakat suara ada suara, kan dimusat suara kalau suara itu masyarakat nesbiu, sekarang suara kapan nesbiu makan suara, mau suara ini nesbiu. Sekarang tadi sempurna. Mirai bacheki. Yes. Mirai bacheki. Gua ichapana. Because mameta zvakulilana. Yes. But it's not a really difference. Yes. Because irisura izvizivo. Yes. Izvo zvipera kuzvidzura zvakadai kunobatanidza. Mirai nguva ichakwana zvinosa kuoneka kuti ichii isura izvizivo izvi zvichaitwa nevanocheka. Ndikaita kuti vanhu vakaona vanofunga kuti iri nhau yekuti chechi garai makadaro vanamati vasenamati ngirozi dzikazouya dzozopatsanura vanhu kwavo ikati aiwa inyaya yesize inhau yechii season ukadya vanonzi vacheki ndeavo vanokohwa. Saka nhau yemuri kudei musaimhanyirire imirire nguva yekudii yekukohwa. Munguva yekukohwa ndomune vacheki ndovanoigona nyai. Saka ukapinda mupiri munguva yatiri izvozvi season of harvest tisu vacheki tisu takamirirwa kucheka ayaula kuditswa tisakamira kupatsanura zviyo nesora. Unofana kuona kuti upenyu hwandiri kurarama iri sora harisi zviyo ndinocheka ndoisa pasaidi ndinopisa nemoto nyaya kurwara kwemwana isora ndinocheka ndoisa pasaidi ndopisa nemoto nyaya kunetsera mumba isora ndinocheka ndoisa pasaidi ndopisa nemoto nyaya yacho yakamirira iwe musheki havakunetswa nyaya dzita rako yakamira nguva yakadai nauye kumba kwenyu yakamira mwaka wakadai nauye kudzidza kwenyu yakamira munhu wakaita sewe inguva yekucheka aikadzamira prakashandama. Asi vanocheka ndo vanoziva kuti izvi zviro ndounoziva kuti haisopapadzira mari kana uri mufani ofurash uri musizini yoharvest ndopaunoziva kuti iyi haisopapadzira mari nekubata kuvakaipa inakuradza mari kuita kuvakaipa. Zvanzi vacheki vachatora sora voisa pasaidi voripisa nemoto. Vacheki vachatora sora voisa pasaidi vopisa nemoto. I hear somebody, I want you to identify every weed in your life. Nokutarisha upenyu hwako saka sura rese paunogara asura pamusoro pemhuri yekwako saka sura paunoswera sora paunogara sora paunopinda uchibuda arichekwe masikati anasi ariiswe masaidi masikati anasi aripiswe nemoto katalianondara vakashaya masikati anasi tukaidentifa sura reurwere tiri kuzocheka
zilikupisha nemoto, sore kushaiwa, zilikucheka, zilikupisha nemoto, sora remwe wakaipa, zilikucheka, zilikupisha nemoto, sora reurwere, zilikucheka, zilikupisha nemoto, sora rekutendera panzvimbo imwe chete, zilikuzoicheka, zilikupisha nemoto. Shouting say fire, shouting say fire, say fire. Checking the Ajazim, Kutiriso, Alika Namashiata, Utay Wako Musiva, Utinapati Maria, Abbas Maria, my Tigras, let me try to Mario, Toraito Cheka, Pisa Nemoto, my daughter to be Tamaki to Asmario, Ewakai, Sekayo, and this Nemoto, shout this fire. This is fire! Fire! This is fire! Fire! Aku tengok kita masuk. Hadis juga muncul Israel. Hadis juga Israel katakan. Hadis juga pasal. Hadis penemoto. Something say fire! Fire! Something say fire! Fire! Surah Al-Isra urwere maskati anasi. Fire! Your friend is too tame. Something say fire! Fire! Sokore urwere maskati hanashi. Sorarese rekuneta maskati hanashi. Sorarese nama maskati hanashi. Sokorese rekunyepa maskati hanashi. Sokorese. Jesus. Fire. Listen, I think the Spirit of God say this. We must cancel premature death. Yes. We must cancel premature death. Yes. We are roof. Don't have it. We are roof. Yes. Absolutely open. We don't absolutely what is it? Yes. Hallelujah. Yes. I just found that. I found go fast. I didn't go up. You can't find it. Yes. But not before your time. Yes. Not before your appointed time. Yes. Hallelujah, somebody. Yes. We will not lose anyone in the value of life. Yes. This year in the name of Jesus. Yes. Hallelujah, somebody. Yes. I want us to cancel the spirit of death. Yes. And we want to pray very seriously. Want to cancel every spirit of death. Paulo, Paulo square. Rabama ya ubuwala, accidents. Whatever chakaruba ni wakaipa kuna kutola upenyo kapsolo upenyo hapo kapsolo pekuri kwako maskati anasi twakuti murambe mustari Yesu Kristo mwe wakaipa na ushai wesimba na kurana na kupata ati na Yesu wakaipa tiomba hapa inoga kuzomba kurana kupata asiki ni mana kumana wa mali ya kuzomba upenyo ushika nguru. Hallelujah. Otu nama maskata I want you to